Greetings, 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 and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu chisingapwi, chitubu che content, chitubu chinocherwa, chinonwiwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chakachena, chiri healthy, chakakodzera nge chichinwiwa nemunhu akaita kunge iwewe. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kanongo gara uri mugaro panapa dango kutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Right, hanzi come rain, come thunder. Isusu Canaan hatibude tichienda kuIjipita. Vazviramba madzimai vakati nyangwe mukadi Canaan ndo yedu. Mawani. Manje ndine video clip randinaro randoda kukuratidzai one of vatendi vateveri veCanaan vachitaura izvo kuti matauriro aya amuri kuita aya tichazomaitawo taakutaura isusu. Masekero aya amuri kutiita aya tichazomaitawo isusu. Takuita sei? Takuseka imimi. Saka without wasting much of your time, rega tijambire muclip. But tisati tapinda muclip iri, kana une nyaya yaunayo yauda kumhangara, ndibate namba dzangu ndo dziri pasi apa. Kana une business raunaro rauda kuadvertisirwa, kushambadzirwa, ndibate futi pasame namba idzodzo handitika. Saka rega tijambire munyaya yedu tinzwe kuti haufa vari kutiko madzimai. Mwaka wekunyarara uchatera sei uchasvika. Nesuwo tichataura sekutaura kwamuri kuita. Hazvinei vari kutaura kuti kune vana vari kuroorwa nema14 years. Ndimi muri kuvaziva vana ivavo. Isusu hatina kana mwana akaroorwa ne14 years. Tinotoziva tori ana amai isu tine vana vakaroorwa. Tine vazukuru. Hatingatenderi kuti mwana wangu inini aroorwe ne12 years dzamukutaura. 12 years ndiano makaona achipinda mumba ne12 years. Anopinda takanotaura. Zviri muwana asazviburitswe. Toda kuti nhasi zvibude. Toda nhasi zvibude kodzero dzese dzamaitaura dzekunyepera vanhu. Toda kuti nhasi isusu tizvibudirewo pachena. Kuti zvose zvamutaura kuti hazvimbofi zvakatidzosera kumashure. Come rain, come thunder. Tinaye Mwari wedu. Ndini ndinonzi Tabitha. Hanzi namadzimai hazvimbofa zvakatidzorera kumashure. Come rain, come thunder. Ivo pachavo vari kuzviona kuti isusu hatina mhosva ende isusu takagara zvakanaka, tiri munyika yehuchi nemukaka. But problem yamakuita manje tisu vanhu taenda kunoita sei kunonyongonya vanhu vakazvigarira zvavo. Amen. Let me know what you think in comment section kuti bo here iri kutaurwa nevadzimai. Vanhu vanofanira kusungwa here kana kuti vanofanira kugara vachiita yavari kungoita. Rega tinzwa madzibaba 2 seconds kuti vari kutishiwa. Hatituke vanhu vanotituka, hatituke nyika, hatituke mapurisa, hatituki kana ani nani zvake. Isusu tinotevera Mwari watinonamata. Tinotevera Mwari watinonamata. Hatituke vanhu, hatituke hurumende, hatituke vanhu vanotituka, tinotevera Mwari watinoita sei watinonamata. Right, ndo video clip randangoya kuti ndikuratidze panapa tinzwewo kuti mafungiro enyu munoti chii nazvo handitika. Munoti chii nazvo zviri kuitika izvi kuti bo here vanhu vaifanira kusungwa here kana kuti vaifanira kusasungwa. Ende zvari kuchema kuti tiri kurohwa nemapurisa, tiri kushungurudzwa. Ibo here iri sei iri kuitika handitika. So as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tikuti it's bye for now. Ngatisangane muvidheo rinotevera.